Budzadura. Budzadura. Haro. Budzadura uri kuite? Ndogeza TV yamatindi clean. Budzadura ndatigeza TV here, ndatipukuta TV. Saka muri kugeza chii manja? Izvo wazadza mvura TV yacho isi manje inobaka sei manje? Budzadura ukanyatsokwani here chezvo. Ndaitoti ndokuti nyatsochena. Kunyatsochena kuita seko uchisa TV mvura pa. Iyo mbudzi yadhuraka. Mbudzi yadhuraka. Zvako zvokuda kutengwa munhu akaputsotaka munhu akadzipwa nepambaira ka. Tichanetsana panapa. Tichanetsana chete panapa. Iyo unogeza TV nemvura. Ndatipukuta TV noti kugeza TV. Tupechi mani. Unotikwidza hashe nezvisina nebasa resapa. Kutaura kupiko supeti wochona chinhu zvakadai zvo panapa. Asi mane kambani yekugeza ma-TV. Yo gringoka. Ndiyo mwari kufurira mbudzi yadhura panapa. Ndiyo mwari kufurira mbudzi yadhura. Asi zvamawirirana here. Kuwirirana kuita se ndamuti pukuta TV. Saka pukuta TV nekugeza TV zvakafanana. Mbudzi yadhura wanga uchagezereko TV wanzi pukuta. Ai wangonditi clean wana kuti pukuta wangoti clean saka kungoti ndoti nyatsochena. Mbudzi yadhura chiche magetsi unochigeza nemvura here. Pakutoda. Kuti achisa pazuva. Pazuva kuti aseko pakutoda blow up. Pauda blow kana kuti upa. Yo tobvisa mvura yapinda mukati kudaro. Aka business ka right kekugeza. Mbudzi yadhura ndakona TV yo yabaka. Without that uri kubva panapa. Ungegeza TV nokura kwakaita. Zvinowaniswa pangu. Yo green machada kuona panapa. Ndo uri kufurira mbudzi yadhura panapa. Ezi mbudzi yadhura kuita mazidunu manje. Wanga uchagezereko TV. Ndaisoti ndikugonawo basa. Saka kondikaisa pamoto haiomeni. Panoda kutoda blow up. Izvo kutoisa pamoto hazvichandei. Wacho anoita. Blower inenge ichiita yekuti inobvisa mvura yese mu-LCD mese mukatu. Zvakufanana kale pamoto panoomesa. Mbudzi yadhura zazibonera. Iwe tongoita yauri kuita shamwari. Ini ndangokubatsirawo semunhu bati but ka business ka right man. Senga yachena. Wanga wambomira pati pakuzisa mvura mai. Ndara nongotaurawo chimwe chirungu chandisingazwisisi. Saka mabike. Ndanisati. Tingoisira pawara yese mukubika kana kutobvisa. Oh, no.